ndine zvinhu zvinoita kuti ndirarame ndiri panze. Ndine 2 chainsaw askavhana ma365. Saka ndiri munhu asingagoni. Ndakapa munhu chainsaw yangu kuti aende koshandisa kunyanguru kunoitwa zvetimba kwalight timber. Then munhu uya anga asingachaunzi mari angonyarara ndisingachamuoni. Makanga mamuhaisira aisenzera inini. Ndakamupa chainsaw kuti aende koshanda kungoshiyana mari inenge yabuda. Then ipapo ndakazotraya phone number dzake dzasingachaiti. Ini ndasitori uko ndandiri kubasa ndondoita zvekubora migodi chichi. Saka pandakazouya muna June ndipo ndakasvika kuvabereki. Machainsaw zvikaza mwoko unosenza naye ndakadi asati aunza phone number dzake kaza azosenda. Ndambogara muna August ndipo pandakazoenda kofuti kunyanguru. Ndipo pandakaenda kosangana machainsaw angu aya ndaigara ndikadi ndichimaziva. Saka nekubvunzana kwandakaita nemunhu angaine zviro atinokwanisa kuzwanana kuti titaure zvakanaka kuti akazviona kupi. Then vandambosiya pandazoona munhu uya manje ndakapa zvinhu zvangu kuti ashandise ndopaakazonditi zvinhu zvakabiwa chichichi. Ndakati zvakabiwa. Saka indiruziya kwazviri ndakazviona ndikasaura. Saka inini sekutongoto zvinhu zvakabiwa zvinhu zvakandirwadza. Ndakati kutaura nemunhu ndakatraya kutaura naye takatozwanana. Then ndipo patakazosvika tamurowa ndatora machainsaw angu aya ndauya kumba musi wa12 August musi weHeroes. Ndo ndandiri kunyanga ndipo pandakasangana nemapurisa ndovandisunga. Ndasungwa semhosva yandandiri kungoziva anombotora nguva vandangobvuma mhosva yangu. Makadiko muri Zimbabwe tusangana pano pa Sly Media TV. Zita ndinonzi Sylvester Tafumane simbi yebasa. Pano pa chirongwa chinonzicho Home Away from Home. Tinopinda mumaprisons akatekeshera nyika ino yeZimbabwe tichikurukura nema inmates atinenge tichinzwa kuti nyaya dzakavapinza mukati meusungwa inyaya dzei uye tichinzwisisa kuti under the rehabilitation program ndezvipi zvavari kuita. Sekuziva correctional iri kureva kuti aiwa munhu anogona ngouya muno muprison asina O level obva adzidza onyora O level ne A level yake ototanga kuita mamwe macourse mune vocational courses akasiyana siyana anoitwa vocational training anoitwa mukati meprison. Vamwe vanodzidza motor mechanic, vamwe vanodzidza carpentry, vamwe vanodzidza kupfuya huku zvakasiyana siyana zvinoitwa ivo zvingotenderana ngoti pavari ipapapo panenge pakamira sei. Nhasi tiri pamutare remand. Machirongwa chatinokunza takabatana neZimbabwe Prison and Correctional Services. Nhasi tinoda kutaura namukoma Tatenda Nyacheka. Vane makore 26 okuberekwa. Munomu vari kuita zvekudzidzira kugadzira mafreezers. Kuti vatitaurire kuti aiwa vapapi nenyaya yekudzidzira kugadzira mafreezers uye tichinzwa zvakare kuti inyaya yei yakaita kuti mukoma Tatenda vapedzere vapinda muno mutare remand. Mukoma makasimba ere kuchingamidza muchirongo Makadiko. aiwa tiripo makadiyo. Ini nangu zita mari ndoke. Vanhu vanzita mazita maviri. Renyu ranozikanwa neboys kunzoko ndekuti vanongoti T1. oneka andazviziva kuti hazviite kuti ini ndindega neaita mazita maviri. T1 rakauya sei kuti T1 iri ndofunga vamwe vangu vanga vari easy kushandisa seshortcut zita rangu. one anomirira kuti T1 Tatenda wani munhu ari ega. Muno mutiri kunzwisa kuti maakuita nyaya yekugadzira mafreezers ichokwadi handiti? Ichokwadi. Sezvo tiri muworkshop menyu mamuri kuagadzirira. Handi tikada kuziva kuti asi inyaya yei yakaita kuti munge muchipinda muno mutare remand? Ndotsanangura ndichiti chinhu chakati tipinde mukati munomu. Ndine zvinhu zvinoita kuti ndirarame ndiri panze. Ndine 2 chainsaw askavhana
ma365 saka ndiri munhu asingagoni ndakapa munhu tenso yangu kuti aende koshandisa kunyange unoitwa zvetimba kualight timber then munhu uya anga asingachaunzi mari vaangonyarara ndisingachamuoni makanga mamuhaisira aisenzera inini ndandakampa chenso kuti aende koshanda kuzongoshiyana mari inenge yabuda then ipapo ndakazotraya phone number dzake dzasingachaiti ini ndasitori uko ndandiri kubasa ndondoita zvekubora migodi chichi saka pandakazouya muna June ndopa ndakasvika kuvabereki machenso zvikaza mumwaka unosenza naye ndakadi asati aunza phone number dzake kaza azosoita ndambogara muna August ndopa ndakazoenda kofuti kunyanguru ndopa ndakaenda kosangana machenso angu aya ndaigara ndikadi ndichimaziva saka nekubvunzana kwandakaita nemunhu angaine zviro atinokwanisana kuzwanana kuti titaure zvakanaka kuti akazviona kuko then vandangosiya vandazoona munhu uya manje andandakapa zvinhu zvangu kuti ashandise ndopakazonditi zvinhu zvakabiwa chichichi akati zvakabiwa saka indiruziya kwazviri ndakazviona ndikasaora saka inini sekutongoto zvinhu zvakabiwa zvinhu zvakandirwadza ndakati kutaura nemunhu ndakatraya kutaura naye takatadzanana then ndopa ndakazosvika tamurowa ndatora machips angu aya ndauya kumba musi 12 August musi weheroes ndo ndandiri kunyanga ndopa ndakasangana nemapurisa ndobva ndasungwa semhosva yandandongoziva anambotora nguva vandangobvuma mhosva yangu chirango ndakapiwa 7 months jeri varazongondibvisiro 2 months ndasarira ne5 months saka pa5 months ndasarira nemwedzi ne20 days ndobuda musi wa5 January 2025 mapedza kumurova makafungidzira kuti achanoripota here semunhu akatotora zvinhu zvenyime ndinombozvifungira anombozvifungira angoti pamwe yakangopera yakadaro inyaya yeassault kai akakora zvakadi mamuti takamurova mamuri vangati tatiri 2 nemunino saka akakora zvakadi kwara sepepa rakazobva kuchipatara akangozi akakwara zvekuti akangobviringika pfungwa saka tine mari yatakazozi tibhadhare 130 hatinokwanisa kubhadhara because handisina chinhu ndopa ndakapiwa mwedzi wekupikira nyaya vazhinji vanoti kana vachinge vaenda kuno nyaya dzezvibhakira vanoti ndoda kutanga ndamunwira wavo nanhasi ipapa ndatakatobatwa wakutoriwo sure wanga utorimo chero saka makatomutsvaga makatokoka takatoenda titoine plan mutorine plan tofanira kuziya tatora semunhu sekuuya kwakaita nyaya angoti shuwa ichi imbamo tisingatozivi tisi tokanganisa muchinge mamurova ipapo makamuziya achiri kufamba here kauti chii chakanasitika muchisati mabva ipapo isusu kwatakamurowa takasiya atogara angoine shamwari dzake dzakobata semunhu isusu takarova munhu tichitimba hapana akakwanisa kununura kuti wakwanise kuita against nesu takazotomisawo vanhu vazhinji kuti sezvo zvinhu zvatadi tazviona asara akadaro makapuwa 7 months chaizo makafunga sei ndakapiwa 7 months ndakangoti ndakutoenda sezvo munhu ndasingatombozivi kuti chii chinozi jeri ndazonasozozviona ndiri mukati muno kuti chinhu chinozi jeri chakaoma tiri panze tokwanisa kufanira kuti tigare nevamwe zvakanaka ndakatadziwawo ndinokwanisa kungoregererawo munhu wangu tichienda kana kune wedzimhosva kuti vatibatsire zvinhu zvakadai senyaya yekuti tibatsirikane mumagariro emunharaunda
muchikura imi kuchikuru mamuri wezvimbokombo aiwa tenda T1 sure haisi mbiri T1 haisi mbiri aiwa ima 55 sure alright wakazwana mukana kumbotaura naye kuti umukumbirira regerero ya munhu watakatadzira takakumbirira regerero koti ini munhu anga akatengesa zvinhu zvangu wakazotongokwanisa kusungiswa ufuti nemunhu anga akatenga watakarowa akazoenda kumapurisa achimhangarira munhu anga akamutengesera zvinhu vaasungiswa vapiwa 2 years iye wacho wamakarowa aiwa anga akatengesa zvinhu alright kune vamwe vanhu vari kunzoko vanoda kusetla mameters iwaya ekupedzerana nezvibhakira munovati chii? Hai ndongovakurudzira kuti kana watadzirwa waona kuti zvinhu zvawatadzirwa hamugoni kutaurirana zviri nane kuenda kuna vanhu vemutemo mubatsirwa mugadziriswa kana uchiripwa zvinhu zvako uripwa zvinhu zvako pasina kakawadzana izvezvi makugona kugadzira mafrizi hana kusota amafrizi zvinosota sei makada kupinda muproject yakaintroducwa pano pamutare remati ndokuti ndakaona zvichindibatsira kuti pandinogonawo kubuda panze kuti kaonawo kuti pandinogona kusangana nemari kugonawo kutangawo project yangu yekubikawo mafrizi zvinogona kuita zvinhu zvinondibatsira muupenyu muda kutanga nekuita sei? Muda kutanga nekuhodha here mune makuya mato client kuti makuya zohodha pana muchinotengesa kana muda kutanga company taurai zvinhu zvakandirerukira zvinhu zvekuti ndakafunga ndiri mukati ndakabuda panze ndinobuda ndisina munhu hapana kwandaishanda kwekuti ndikwanisa kubuda ndine mari so zvinhu zvachiri pfungwa dzandandinadzo kuti ndanda kutofunga zvekutosiya zvetimba zvandaiita kutengesa yangu mishini yangu ndokwanisa kuona mari yekutanga kutohodha mafrizi tangu nezvimwewo zvinoita kutengesa ndokuti mafrizi tangu kutotengesa pandinoonawo kuti pamwe ndazoonewo mari ndinoti ndogona kutenga mishini kutenga mishini kutanga kuitawo zvekuita mafrizi ndoisiso zita rangu T1 inenge yakunzi chii kambani? Kambani zita netiri kutsvaka botaura kana pane rimwe rakatomboouya ndere kuti tofana kunokurejistira zita haro harisati rapo kana T1 visit manufacturing rogona kuita asi uchiri kufunga ndichiri kufunga hatii zvekuti takazoona zvemukana wekuti titaure zvepaTV zita rinenge rapo upane patonezi zita rinenge rapo muchidimbu freezer tinogadzirwa sei? Freezer tinoisa mvura madrums toisa padrum rimwe 1 unopinda yo 6 ma 2 kg apinda 6 ma 2 kg tine color kuti togadzira green toisa green color toisa inozi pane inozi sodium ne sweetener ne gum ne flavor tokurunga ndoti tigone kuona kala ichi freeze to 1 kala drum 1 inenge rine chikala 1 saka takubika futi michero zvakangodaro sematsanangurira ndaita pagreen ndo ndikapatoita mafrizi then pamuchena dai wanga wakabaka daimbokupa isembo utsanangura kungagona kuzo kuti tinetse but muchina uno briefly unoshanda sei? Unopeka uchivhara wega unoita sei? unototi pepa rinotouya risati rane chinhu rinenge rakatovhurika rinouya rofodwa robeteka kudai ronamwa then parinofirwa rokatwa rinenge muchini unoita zvese vanoitawo vanonga vari panapo vachitambira vachiisa mumapeks basa richifamba richienda mberi saka
imimi mashoko enyu kuna nasekuru maofficers amunoshanda nawo pana ndiapi mashoko amungavapa ekutenda kupinza murongo? Ndaona panapa pakazara kavanhu mutare pane vanhu wobo asi makaitawo mhanza yekuti muye tochitotendawo Mwari iwo wakatitsarudza kuti tigone kuzonga tichiitawo zvemafrizeri. Tinowatenda kasingaperi kuti vanhu vakakwanisa kuti tigone kuzobuda mukati mekusungwa matiri tiine zvinhu zvatogona kuziva kuti zvinhu zvakadai zvinotiraramisa zvekuti tigone kuzozivawo mabasa edu. Uchitaura vanhu vari kunze kuti kwakaipa nongotaurira mhuri yeZimbabwe kuti siyanai neviolence, siyanai nekudhakwa usina control. Wakadhakwa sina control ndo zvinokwanisa kuti uzoite zvinhu zvekuti unofunga kuti uri kugona zvichizokusvitsa kuna taisirewa. Mamsina kumwa tumoti doro? Doro randandamwa musi wacho i2 takatoritenga tine plan kuti takatenga 1 ichi bhora redu rinopera zvakanaka. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe ndimukoma tatenda Nyacheka 26 makore ekuberekwa vakapinda muno mune assault vachipapowa 7 months vachipindawo vakabva vaita mhanza yokuti muno mune plant yekugadzira mafreezers pano vanhu patiri kuitira interview ine tiri pamutare remand. Aiwa, taita munyama kuti tasvikawo magetsi asisipo saka tinozokwanisa kuona kuti muchina unenge uchiita sei, asi sekutsanangura kwavaita aiwa basa ravo vari kurinzwisisa, vari kupawo apiri kuti kana paine anenge ane mwoyo unoda munogona kuvatengerawo muchina iyoyo pamwe chete nemapepa ma-empty packs achona ekuisa zvinhu zvekuti kana vachinge vabuda vagotanga kuzoitawo basa irori. Nyaya iyi yakaitikira kunyanga kwanyanguya kana chinge ndazvigona chaizvo. Changosara zvine zvimhuri yeZimbabwe ndechekuti ndionekere producer wechirongwa tarumbidzwa Rudhenya. Ini ndinondonzi Sylvester Tofumane Simbi Yebasa, tiri pano paSly Media TV. Rambai muchishare maprograms atinokupai panapa kusvika 300 and something or 13,000 zvinoratidza kuti tiri kuita zvirongwa zvinenge zvichibatsirwa nevamwe. Nekudaro rambai muchishare maprograms edu. Tinotenda zvikuru kwazvo. Mwari akuitirai zvakanaka. Bye bye for now.